kichikichi yabata gonzo yakaruma fe. Iwe hakonoti nyangu dzaba iwewe wazwaka mumba mako ba munomu ende futi pano zvese zvokutauraka paribe kana chibodzi chinomusoroba ende hapana na chibodzi chondikuzwanana nachoba nyongono yako iyi. Aiwe mudhara zoda kugaira masini sina basa wanzwaka. Panapa munofanirwa kutoserebrata kamuchipopa mashampopo muchiserebrata hondokondo dzadzoka bheki mugemu. Ayo chikombera chere musoro wako wakazara mvura chete iwewe iyo nafantanika muri chinhu chibodzi unonyatsofunga seiko iwewe. Problem yenyu ana chikombera ndokuti munozvona nenge munozivitsa stereki nokuti makakurira muno muHarare asi pachokwadi chaipoka paribe kana chibodzi chaunoziva pachikombera tetengerani bokunyepa shamwari yako chikombera akasimba musoro wegwega nenge akakandako kwakadhewo. Mudhara inzwaka usayoda kundiudza zvekupenga panapa handitika hapana kana 1 chinhu chinoshamisira pakuenda kwandakaita kuzheti namadoko 1 isusu tiri makudo zvaunoziya iwewe. Ini neo tisimafene chikombera wazwa uri chikombera chombanye ndozviziva asi zvimwe zvacho gweta uchinyarawo oshomori mwana mudiki uyu unoda kuti ndiite sei chaizvo iwewe unotora mwana mudiki ano 15 years kuenda naye koba unongochitarisira chii chaizvo. Sorry mukoma wangu Ingrid ndakabhaizaka but iwe mudhara hausi kuzviona here kuti pana madoko ana patine rimwe striker riri dangerous padhuze. Aiwa baba manduwe izvozvo ndikuda kutozvizwa aba mazwaka mwana wangu ndikuda aba kuti aende koba ibaba ngatizwananei. Yesaya ndikoko makuru 1 mudhara rega nditibviririka zvazokufonera time kudai nekudai waiziya. Yai zvokutaura izvozvo chikombera ndizvozvo chaizvo nokuti varume wayo vaika wakatisanisa ndiribe kufara noizvo wakatiitiraba tokukurudziwa shuwa kuenda kumakoti ukaba tiribo jakana sendiba tofanira kudzokereko kuye tonyatsonowaratidza kuti tiso anani wotisungira zvinhu zviripo. Mamuka madzise boss reg mamuka bo here. Hata amuka bo iwewe mudhara iwewe bo here kumba kwako hakugarike apo unenge wakangopfeka uniform yepolisi zvichiri zvebasa here zvine mudhara kana kuti wakutoshandisawo timetable yeti. Aiwa kana ireki apa wakudheerera manje munhu uyu haana zera neweka show some respect. No handina kana kutombofara neye akaita mudhara iyeyoyo. What's so special about huku ende nauka handiti tabva kukoti uku we wasted our fuel mahara saka pana pachiri kudei. Rega ndingoti bhagu kakanyaya yangu varume kasekuona kwamakaita that day I catch criminals woungauka valegona nge vasinoenda kujerika asi zvepanapaka havachabhodzoka bhozi uniform yandakapfeka panapa inorema ende inoyera. Imimi baba makarweka haikuona kuda kundibvisa pana Mwari panapa hamuna kana 1 chinhu chamakatibatsira nacho imimi kukoti uku manzwaka. Baba matauro enyika tokona kupesana manje soka imimi inzweka munzwe paipai ndakasa effort yangu inini ndisiri pajuta nditika ndikakubatsira kubata chikamu kumana kakakangandita nekumonyamonya hukudzinga nditika saka ini naungose munhu ane moyo wakanaka handiburi zvakawanda ini mongonipawo kakati frogs handiti mazaika it's not make sure. Mirai munoda huku dzechii nadzo naye baba makarwa munoda kubhadharwa kuti pane chii chamakaita izvezvi Mbavha kadziri kokunzoko probably vari kutoronga ka next move rekudzoka kuzoba futi huku idzodzidzi. I don't even fucking care handitika ininika paipai ndakashanda pati yangu handiti so I need a cut. I want 5 frogs handitika ne6 ma-eggs handiti abakapa ininika sabhosi kandofanira uchisangodya ndichienda kubasa handiti ende mukasangodaro cheteeteka vakomanaka ma1 ende bhozi raireka harichambofuti yerekadzoka panapa asi mukasadaro handara zvimataka zenyu zvachaizvo. Kozvinyowani here handiti ndozvawakajaira kagarwe zvekuda kudya zvevapfupi nekureba. Okay baba makarwe tinokupai zvamati muri kuda handiti asi pano handichade kukuonai futi manzwaka corrupt cop. I don't even fucking care nditika panapaka ndoya panada bgozi inini ndiri mutema nditika ioritimeni hande kuzumbuko unonipa huku dzangu. Yesaya madoko 1 ko mabuda sei padhenda ndichitoti mudhara wenyu hakubvumidzei kubuda kaini wagwana. Seniorship saka musi kundiziva imimi anorambidzwa kubuda pamba ndiani iwe madoko 1 ndochii chakadara ichocho ko ndiri kutoti mudhara wako hachakubvumidza kubuda gedhi futika nehombe kai wakabva mukuvhura iyi munongoziva zvemadhara ka amboda kunetsanetsa ake but handazongomubhaizabhaisa kuti ndikwanise kubuda saka ofa formation seniorship handikuda bhegi zvekudaro. Madoko 1 muri kuona kuti iko zvinezvika zvinhu hazvina kutombomira mushe zvinhu zviri pasi saka kana chinge zvakadai so katinoposponda game haritambike kana zvakadai so matsaka aya anenge akavhura maziziso kamadoko 1 any mistake tinobreya katikaita zvekutamba waibata ende this time tikabreya hatibude kamadoko 1. Zviko izvozvo zveseniorship ini ndikuda gwalangwa zvekudaro maiziya kopedu paipai kamudhara zvinhu zvinonyatsomira mushe. Ko maita sei futi madoko 1? Kundafonera muzukuru kamudhara ndachitotaura nawo maimozi pafoni manje pakaipa. Ko bundu rekutenga airtime wazenga wariwana kupi futiwe vanhu vakabva poma nezuro mombi. Mudhara inini ndiri geto yuti mudhara neperero neplani zvekudaro
ko ndatunga namudhara akapaipe monazi kunotenga mzingwi hanzi lofu ndakabva ndatongochikorera nozhi racho muhomwe. Saka mudhara wazomudza kuti chine nozhi rake. Mudhara akakwereta kutrakiropi ikoko maiziya, saka ndoziva kuti hatombofa akasvika ikoko, saka pandituma kunotenga ikoko ndatongodzoka ndakamudza kuti mudhara angona abva angochikorera dombo riya muhomwe akati ndakutokavhira pachikwereti changu ndakaenda. Saka ndopandabva ndatongonojusa foni ndakabva ndafonera muzukuru. Saka mufana wamudzinhire kumhanya namai mozibho here? Hausi kuona kuti vanenge vahombere mbichana? Mazi Sauro musamhanye, inzwai kamunzwe. Maya madokwana, ndine chirava chandinoda kumbodai nekudaika, but ndinozokufonera kandichikuudza kuti toita sei, but zvamanje ka kuzheta hakusi kuendeka zvekudaro. Zvamanje zvinhu zvakagara dhaza madokwana. Aiwa kasauro, kwanisa ndakudzeka zvaitika namai Moze. Maya madokwana munozondisendera kameseji rega nditi dha. Sauro inzwai munzwe kani, vanenge vane nhumbi yematwinzi. Hapakaipa mudhara miraika. Moroi wanhumi makasimba chere. Ndauwe, wariseko wapwerewo naimo wanhumi. Aiwa inotiriyo isu. Tondoitawo mutowa wena. Kumwe kunyoro, kumwe kukukutu, kumwe kunobungiwa huni, kumwe kunogumiwa urimbo. Hodosi, kumwe kuchena, kumwe kutema, asi chadosa chibodzi. Kurisewo kumabasa yona wanhumi. Kwedu unoti kundochemano sapoti yenyu wanhumi. Ndikukumbiritsa wanhumi, mpote mchishare kamavhidhiyo eduya, aoniwo nevanhu vakawanditsa. Saka kana mchindiditsa semadira ndinokuita naye wanhumi, ndokumbira kamunai kuti vhidhiyo yese yomunenge maona, moshare kamunai. Maadvertiyo, ndokumbira musajambe maadvert warungu. Ndoipo ndinochikombera tinoboya mari yokotengera wazukuru tinonaka. Kana muri yokuYouTube kwawanhumi, ndokumbiritsa musubscribe kamu, tite wazhinji, tite kana miliyoni. Takawanda hatizobeba mafrogo wanhu kumaarea awo. Ya ndizvozvo mabuja ndokuditsai ende hatichatuki vanhu baini mazuva ano hapana munhu endichambotuka baini ya ndizvozvo.